kulendi yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV patinokupai maupdates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. Pandiri kuuya ndiri kutefenura, ndiri kutaura zvinhu zvakawanda zviri kuitika, zviri kutora nzvimbo munyika yekwedu. Ndiri kuona vamunangagwa kwavari ikoko vari kufambwawo, vari kutaura kuti 2026 vakuziva kuti ndianani maministers vasingagone basa vakadhakwa. Havasi kutaura zvavo kuti ndakuda kubvisani kana kuita sei, but vari kutaura kuti iko zvinezvi panguva ino handidi kunyeba kana kuti kutaura zvekufadzana nenhema. Hanzi ndakuziva kuti ndianani maminister vasiri capable of doing the job. Ndo paya patinogara tichitaura kuti kana uchingori minister wedepartment uri, make sure kuti uri kuita basa nemazvo. And this is the reason yamuri kuona vanhu vakaita sana honorable Tatenda Mavetera vari busy kumhanya kuti tazotaura neGoogle, tazotaura nechinchi, tataura neMeta kuti muZimbabwe munge muchibatsirwa vana vevhu nezvinhu zvinosanganisira monetization nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvingoripo. Vamwe maminister ndo vamwe vari kukonzeresa kuti vanhu varambe vachiita hasha. The likes of an minister of transport, the likes of maminister vanongoona nezvekuma road mhuri yeZimbabwe iri kupopota because panga parumbotenderera a lot of propaganda. Chakadai chakazonaka, marodha ari kuzosotwa, but mvura ikauya ikati munonyepa ndobva zvatanga. Ende mota dziri kubuda dzakawanda dzichingoona kuti mbododei patonyura, pakadai hapana bridge. Zvakawanda zviri kuitika munyika yeZimbabwe. But muri yeZimbabwe andangoti ndingotangira ipapo, but haisiriyo nyaya iripo paposition. Kungoonesana kuti 2026 uya ave kutanga 2026 zvinhu zvakuda kuitika because a lot is going on. Ndosaka ndatouya kana uchinge watoona watasangana kudai, so tell a friend kuti Kulian is online, pari kopisa, pari hot. Make sure kuti walike this video tikwanise kupinda munyaya tuonesane kuti chii chiri kuitika. Right, tiri pane nyaya ya Vice President Constantine Chiwenga. Nyaya yacho pakaipa mudzimai wavo ari kusangana nemafireworks, mabara vadzwa. Zvinhu zviri kutaurwa nevanhu panapa hazvina kumira mushe. Mashoko atinoti magara moyo ndo ari kusanganiswa. Mukadzi wa Vice President Constantine Chiwenga ari kuudzwa magara moyo kuburikidza nevana vaMary Mubaiwa. Ndo nyaya yacho munoiziva, nyaya yakanetsa imhuri yeZimbabwe kusvika patutonzi hanzi Mary painzi ari kutadza kubuda, achirambidzwa kubuda kuenda kunze kwenyika kuti akwanise kunosika medical what kuti akwanise kunorapwa opposite type yezvirwere zvinenge zvakarohwa zvine zvichinetsa kuti zvirapirwe munyika yeZimbabwe. Because zvizhinji zvaingotaurikawo pakatobuda nyaya yekuti even vana vake chaivo haasi kukwanisa kunovaona, even iye ndiye aikwanisa kunge achitaura nyaya idzodzo adzichibudisa. But izvezvi Vice President Constantine Chiwenga vane mumwe mudzimai anofarirwa nenyika yeZimbabwe, mudzimai anomira nenyika yeZimbabwe. Tikada kutarisa pamashure apo pane nyaya so dzaingoitika so guys kuti zvinongofadza so. Uchimuona kuti akategwa akataurwa naye even on social media anopindura. The likes of an great man vakatombobudawo vachitaura kuti zvione muchembere tachikumbirawo kuti mumbotipowo kana 10 mawheelchair kuno kuzvikanzi nyora tsamba ipinde muofisi mangu izvezvi. Ende tsamba yakanyorwa yakadhilivhwa zvechokwadi. Mawheelchair vakatozoma-deliver vega vakatosvika nekumba kwaGreat Man vakanogara vachinotaura zvakasiyana-siyana. Kukabudawo mumwe akati ndinoshuvira kukutengerai nandos this and that, ndobva patoitwa sekudaro. But nhasi nyaya iri panapa muri yeZimbabwe handisuda kunyanya kutenderera kuti chiramba tichingononokirana because ndoziva kuti unenge watononokerwa, moyo wako wakutokuudza kuti Kulian ita fast chibvondoreka because tine zvakawanda zvekuita. I know kuti mune zvakawanda zvekuita, ndosaka ndangotiregedza tingogara taita se takuonesai zviri kuitika. Nyaya iri panapa pari kutaurwa nemumwe munhu ari kutaura padande mutande mumasocial media umu, ari kutaura kuti zvoni muri kumboratidzawo Mary vana vake here. Chazvakanakira vana vari kukura uye vachaenda kuna mai vavo. Uri mukadzi iwe mini baloya, haufanirwe kuita utsinye, so uda kutiudza senyika kuti you are a good person at heart, but murume wako waunofuga gombezo rimwe chete ane utsinye kudaro. The good thing uri mukadzi, and soon and very soon the table will turn. Hakuna akavimba nemurume akasanyadziswa. Hunhu nemaitiro emurume wako, the real him, takazviona pana Mary, and it's so sad kuti that's the same man you are fell for.
vakadzi tine problem. Unoona munhu anonzi mhondi but unoona mumwe mukadzi achitomhanyira kunoroorwa naye, motanga kupreacha women what imika ndo magara moyo muri yeZimbabwe aiendeswa asenderwa achiudzwa amai Mini Baloi Chiwenga ndo mashoko avaudzwa nemumwewo muZimbabwe. Kuti maZimbabweans vanhu vekuti kana zvese so kuna umwe akutozvita marriage advisor vazowana munhu kungoita data chete akutofunga kuti anokwanisa kana comment about marriages evanhu. I don't know kuti chii chiri kunyatsoitika but inini ndogara ndikutaura kuti guys marriages guys vazhinji hamuna zera nazvo and the way unogona murume wako iwe agototadzwa kana kuti unogona wako but zviri kuti wakugona vese kana kuti murume kana zviya zvikunzi varume imbwa dzese dzinenge dzisiri imbwa. To be very honest with you, kana kuti murume anogotadza kuwirirana uyu but achitonosangana naUyu vagoklika vagotowirirana vagotoita zvameno zvemasoulmate nezviripo. But amai Mini Baloi havasi kunyanya kuratidza kuzvisekerera ende havasi kunyanya kuratidza kubatikana zvakanyanya. Ndopavapindura vakati with all due respect musataure kwamusina kuswera. Nyaya yevana haitaurwe pasocial media. You don't have facts whatsoever of what is being done behind the scenes to make sure their mental well-being is preserved. You are not the family spokesperson neither, so we don't report to you on the progress done. Saka uri kuda kuita kuti ndisade vana vemurume wangu here. I love them, I spend time with them, and one thing for sure, I've never claimed to be their biological mom, and I will never do so. They know I'm their stepmother, but they don't see me as such. They love me still. If they grow up, they decide to go wherever they want to go, I will keep in touch with them and love them still. By the way, where did I preach to you? I'm just sharing my beliefs and my understanding of the word family, and you don't have to have the same beliefs as me. And I did ever claim to be a good person in any of my posts. Nope. But ndinovavarira kuita a good person in this lifetime. Ibasa, but I keep trying. Ndo minduro yapindurwa. Ine minduro nyoro, ine kakutsamwa zvayo minduro yacho, ine kakubatikana, because you know kuti pane zvimwe zvokuti munhu anotanga kutaura zvinhu zviri sensitive, so especially nyaya families dziri sensitive zvokutodaro. Because munhu anenge atone zvakawanda zvavari kutosangana nazvo. For chokwadi kuti haungambotaura nyaya dzevana. Iye chaanganyatsoita chii? Ndozvo understand kwatiri maZimbabweans kuti kune unogona kunge yochitonga murume wako kumba kwako, but vasese vakadzi vane power rekutoodzera varume vacho zvekutoita. Cause imimi munhu wacho wamuri kutotaura nezvake asi munhu wekuti angaudzwa zvekuita nemunhu wechikadzi. Let's be very honest guys, tinogona kutozvitaura zvekuti but iwe because ndori papa ameno tinemda kuti munhu mukana wauya hapana munhu paangafa ari bachelor kadzika atoona kuti kwatoya munhu. What's next? Kutongororwawo tongoitawo mhuriwo nemunhu iye, simple as that. That's what I believe. Kuti Mini is not wrong. Honestly speaking, panyaya iyoyi she is not wrong. Angoriwo mudzimaiwo like mese. Imimi munhu vazhinji ndotozviona kuti maZimbabweans vanoda kuzviona kuti amene vada kuti vamwe vanhu vaite perfect, especially vanenge vari pa social media vanoda kuti vaite perfect. But vazhinji venyu papa ma situations atoriko, munotogarawo nevarume kuti vatone vana vavo kudhara, but hatichatotaure zvakawanda zvamunotoita, vamwe mungatozotanga kutopandukira inini panapa, but munozviziva, muri kungoziva zvinhu ndinge ndikuzotaurai. But iyewo kana ivi ameno pamwe anogona kunge ari wrong, munogona kundiudzawo inini ndoona handisi kudefenda anyone here, but ndakazvitarisa ungazotadze kuda vana vomurume wakozve woita sei? Wotadza kuvada woti saka ngavatoende kuna baba wavo, ngavatoende kuna amai vavo, vanhu vachirubepochazazabushiri. But anyway, izvi zvinhu zvacho hazvinyanyorina yakanyanya yekuita nenhingirikini. Ndo type yenhingirikini yezuva rakaswedzwa Mini achisanganiswa achiudzwa nemaZimbabweans. maZimbabweans muri vanotaura magara moyo vedu we itaiwo muchisefa mashoko ayakaya. Munhu anenge akutotaipa achipindura achidedera so kuzoti ndichadiko, ndinoona kuzoofenda baba wacho futi, ndinoona kuofenda murume because of you. Akasapindura futi otanga zvoitanga pamwe maybe ane something chaari kucontribute pakusanzwanana kwevaviri vacho vanga varipo kudhara pakusaratidzana vana. Zvoitanga kana kuti maybe idecision yake uyu Mini kuti uyu ati vana vasaratidzwe. Hazvingonyatsoningira, nyaya yacho itori sensitive. Kune dzimwe nyaya dzekuti hadzidi kutaura mume wako
point kuti iwe because iwe ndo wakuda nemurume wacho saka iwe uri wrong saka iwe because ndo wakuda so to be very honest, but I don't know, maybe kumwe vamwewo marriages avo ari that perfect wararama perfect life from day one from chi, that's why vachingokomenta nyaya yacho. Ini ndangoti ndingoyo pana pamhuri yeZimbabwe ko ndinani wangu kuti tingoonesana zvinhu zvinenge zvichitaurika mumastreets esocial media kuti hey vanhuka mashoko itai muchisefa. Ndonyaya yandangomukira ndakakubatirai mhuri yeZimbabwe. Tichazoonesana dzimwe nyaya dzinenge dzichitora nzvimbo dzichiitika, but ndisati ndaenda regai ndishandise mukana wekuzivisa maZimbabweans vari munyika yeSouth Africa vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account but vasina mawork permits kana kuti mastudy permits. Ndiri kukuzivisai kuti zvave nyore zvave kuitika kuburikidza nekambani inonzi Education Research, iyo inova kambani inotungamirirwa nevanonzi ana Mukoma Owen. Idzi ndidzo shasha dzega dzave kukwanisa kukuregistera kambani vokuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. Saka tiri kuti gara wavabata, taura navo vokubatsira vari kwavari ikoko, iwe uri kwauri haurimbonide kutravela uchivafambira uchivatsvaga, vanokuitira ipapo. And the good thing, zvinhu zvacho zvinouya padoorstep pako, unongonzwa noko yapinda gogogogo, zvatoita wakutotambidzwa zvinhu zvako. Ndo zvakanakira kushanda nekambani yakarongeka yakaita seEducation Research. Very reliable and affordable, but make sure kuti une passport ka, ndokuti chi basa racho rifambe, ndokuti zviitike. Saka garai mavabata gore richitanga kudai so uitewo something chinobatika. Taurai navo, pane nhamba dzandasiya dzavo dziri paflyer idzo dzakadhinda nyaya dzaikutarisisa. Torai kana mascreenshot, tarisai nhamba dziri pabhazazasi apo, idzo ndo nhamba dzavo, mutaura navo vokubatsirai.